for tuning into Zim News Beat TV.
Zvakakosha kufara nekusununguka zuva ranhasi remugovera. Zuva ratogara kutsanangura mazuva ose kuti zuva ranhasi idzidziso, kurayirana, kutsurana mune zvakaipa. Chinyakare chedu chakaindepi uye takachiisepi uye tiri kuita sei kuti tidzokedzane mutsika dzedu dzechivanhu. Ndiro nai izvo tateguru maoko ndori chigere kuri kuvapo chinonzi chinorambwa chakaipa zvimina nezvakadai ndifunga mazviziva zvachandika hazvidikani. So zuva ranhasi inonzi doro rinomwiwa pano iri renga rakagadzirwa ndo atere chito anointing yo yandika samufana wangu muchiimwa ukaimwai ndambunzwa musanangwa achataura hake but ndatozomhanya hanzi ukaumwa kana une mhosva kubatirwa atonawo andika kundisa chokubatiwa ukamwa dori kaita gumba panze uchimwa unobatiwa asi mazvinzwa kana une urwere uchimwa kupora kana paina chikwereta mhene goko unofonera wanzi watore $2 pa 360 chero anenge akupa ndizvo andika. So nyaya dzatinodzororedzana pano pana pa7 Anderson inhau dzechivanhu, tsika nemagariro ndizvo 9 kudai kana mukati memamisha, mukati mematiri, kana mukati mukunowanikwa mukati memugere ukaenda usina tsika nechivanhu chako hauna kwaunongochienda. Ndiro 9. Saka so panapa pasekuru Tasvu ndiri tateguru ndinoshandisa mishonga, handishandise shuga kana sauti asi ndoshandisa mishonga handiti. So ndechikumbirisa kuti vese vanenge vaya panapa panapa handimanikidze vanhu panapa endeka wachita wamanikidzwa vanhu usudza uruoko kana rochema uri papo namanikidziwa handizvo nei ndozota munhu amanikidziwa kwakanonyepa kuti vanhu vakumanikidziwa uzobuda panze apo utanga kufona kuti munoda zotiwa ndazokidhinebwa ndaita sei iwe usina kuchema asi kidhinebwa unofanira kuchema pano kuti zoto wabatiwa kozvinomoya zvakanaka nemhuri modzakira makomamba kunokwirira matare iye zvinodaa nemushonga wokuti munhu anenge aenda kana kotohwa kana munhu anenge abatiwa akada kuzoenda kunodzudza mhuri kumba akuda kukwira matare munhu iyeye ari kusangana nazvo munhu yamira sei ari kunyandirana nazvo. Saka muchinza kuti kanyando hapana chinhu chisina meaning vakanonyandora futi pekare kupi ikoko. So ndinotenda vakomana vangu mazuva ano munenge makuchenawo pakugeza asi mvura yako haichapera vandi nekunaya haposi tarati mazuva ese munoona ngati mune mabori amuzozakana muri kuita sei right. Vashiri nhasi una kumaraidza kudhara ndichakada nimutaure nevazukuru kana pano tsinira asi anoda kuti dzimboendawo ndokuti nguva yedu ndikatasa inenge yati mhanyei vanhu vese vafanira kunge vachipera handizvo. Kune vakanzi vafanira kumboridzirwa vaya kana vakaridzirwa kuno kana zvisoda kuseri kumonya kuseri handizvo. Dhana ari kwera orit sandasumuka kuda tozorwa gada kwawani kundowana mafambiro nai ufanira kugadzira izvako makadikwa zukuru vasekuru makasimbara vazukuru vasekuru aiwa ndinotendawo tateguru naiwo chihera vanovabikira ndinofara chaizvo nasahwira vanovaiga ndinofara chaizvo kuti aiwa zvavanotiitira nomusomugovera aiwa vakuru vakataura kare kare kuti kunyumunyu ari nani pana dzororiro. Saka kureva kuti zvavanotiitira aiwa zvakatinakei zvavanotiitira nomusomugovera chaiyo aiwa ini ndoti dee varamba vakadaro kunyanyisisa kutenda kwanhasi musi wa 20 December 2005 nomusomugovera rinova zuva ranhasi zvavatiitira ini ndanzwa kufara noti doro racho ndariyambira kuseni. Saka zvinhu zvandifadza kuti aiwa tateguru zvavari kuitira vazukuru vavo aiwa zvinhu zvakanaka chaizvo. Ndinozvitendawo kuti wese anenge anwa doro iri ivawo une mazwi akanaka. Kana munhu akakubvunza mupindirewo zvakanaka, munhu akakumhoresa mumhoresewo zvakanaka kuitira kuti doro rawanwa iri kana wanga une katsika kaye kaye wobva wakasiya. Doro rateteguru
rine chirayiro kwatiri isusu kuvanakomana kuvanasikana kana tikaenda kwatichaenda kumarokesheni kana kumaruzevha kana kumayadhi kumadheodheo rinotipa unhu notsika tinofamba mufamba nyore nokuti zvatinenge tarayirwa natateguru zvinhu zvinoruomba zvinhu zvine unhu zvinhu zvinokosha zvinhu zvechivanhu chivanhu chedu ndopachinotangira apa ndopachinobvira chakatangira kure kubva mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka vachirwa hondo chayo vaiva nezuva ravaimira kurwa voita kabiso kavo kuti ngatitei kabiso kana dai pfuti dzikarira vavenge tivatarisei chete isu tiitei kabiso kedu unoona chivanhu chavo chaifamba zvakanaka vaiti kana vakachiita zhizha mvura kungonaya kana yekutanga yekumharutsva vachimbochiita chivanhu chavo kunomera howa hwakasiyana siyana unofunga howa munouziva nokuti vanenge vaita chivanhu chavo kozoita miriwo inomera yana nhandangwerere kasongo karuso kabunza ndidye umwe muriwo unowanika kuarea yedharuwenu nechinheketeke unoiswa chigudu chisokonyo chishiri chaenda nomuseve chivanhu icho chaitwa namadziteteguru yedu vakadya ichocho nanhasi unoyi vanorarama ende vanonzwisisisa ende kana paomba apa apinde mamhepo kana baba chaivo paomba pavo vachiteera chivanhu kana ukatarisa ndebvu kana dai dzikachena dzinochena dzino unhu hwakarongeka kana dai bvudzi ravo rikachena rinochena zvine unhu hwakarongeka kana mai vakanochera mvura kurukova ikanopinda mumba mvura iyo inenge yakagadzana inenge isina mabvungwi kureva kuti paumba pa panenge pakarongeka ndochipedzisira Vazukuru kukutendai mabva nzvimbo dzakasiyana siyana vana nhari vana nzou vana tembo vana chiranda ndo vana moyo nomimwe mitubo yandasiyawo vana bere vana humba noumwe mutubo wandisingakanganwe ndichitaura unova unonwa mvura yakachena unodya nyama yakanaka unodya hove unonzi hungwe shiri chati bheke kuno vasikana vakanaka kana mukatarisa apa pano vasikana 2 vandikuona vakanaka apa ishiri yoyo tarisai vana vadika ihungwe ukaroora kwana hungwe otoziva kuti aiwa kana magetsi hautenge kunaka nefesi iyoyi ndove mitupo vandataura kuti aiwa ndinokutendai mese mutupo yakasiyana siyana inwai doro uchitaura mutupo wako uchitaura zvinetso varume vana mavende varume vacho ndo varume chaiwo chaiwo vana mavende ndi hungweyo shama iko kumtasari ndo zvinoita padoro ratateguru ndinokutendai vabva kwakasiyana siyana kona mberengwa shurugwi gweru bhurawayo mutare hwange mese muri pano here wedza goto dorova pana mutora shanga apa pazasi pamadokero apa muripo here mese vokukaroi kukaribha kuchirundu mabva kwakasiyana siyana kwauchafamba kwese tsoka dzako dzichake dzakanaka nokuti kufamba kwawaita nokuuya kuzosangana nedoro ratateguru zvinoreva kuti zvinhu zvese zvinenge zvakarongeka novabvawo kwana rusape marondera mutare vabva hwedza kunowanika howa vabva dharuweni dotito madziva gora pashinje pariyamura pamudhindo muripo here mese vabva zambara bandimba tsenga mutasa mudzinga dutu hira bhodha chiyokoto makuni hoko muchero rumwe rusambo kasenzi nyamatikiti mazove bridge vabva apa padhuze dhuze pambare pauyanga pamatapi apa varipo here pamagaba ndinokutendai Vazukuru vese novabva pabharavhadhiya nemebhorini yese pawestigate handikukanganwei patundege apa parakata papuraza apa ndinokutendai mese mauya panapa kuti dare ratateguru iri aiwa uchinwa doro rako uchanzwa chivanhu chichipinda muupenyu hwako ndinokumbira ari kurwadziwa pakukudzimba inwa uchipabata kana wanga uno chikwerete inwa uchitaura munhu ane chikwerete chako mangwana chaiyo uchaona achikufonera kana pane asiri kuroorwa inwa uchitaura kuti ndinoda kuti ndiroorwe nemunhu akadai akadai kana pana baba vari kuda pfuma kumukuwasha wavo
nyatsonwa doro moyo wako uri pamwe chete uchazwa sondoro mangwana baba uyamtorenda wana mombe shano kana wanga une huku kumbe kuhamira mazai 10 ichapunza ese kana wanga une mbudzi ine mimba ichabereka vana vaviri kana wanga une mombe yakabiwa chanzani mombe yenye yakawaniwa kana kuti akaba takamubata ndinhengi ndo zvinoita doro ratateguru ndokufamba kwarene achakuroya achauya pamba pako usiku mangwana achauya achikumbira kuti isori izvo ndakazotsika pamba penyu pano zvandaitsvagawo ndiregerere iwo otozati dare ratateguru rafamba zvakanaka ndinokutendai vazukuru vangu mese aiwa ndatenda right so nyaya iripo ndeyekudai yakamira kadai imbwa ruviro kana ikadona ikanga ndichekuita sei chaikutandanisa ngadayiraneka makuti tati imbwa ruviro kana ikadona aikanga ndichakuita sei chakutandanisa chati kumwasa pana tsuti pasina varo here atombavadeka bozi wakuta sekura kutenga dzakari motokari dzakanaka so wakutadzai ndo watakati andizvo pamura pano ane tsvimbo dzange rwakabatwa ndakadira unogara kudombo shava uda kubatsikwa wamboya kudhara ukurwara ausufamba usachema wako kana ona inini zambuko rapo ndokusunungura so uyu ndoti ambotanga ambonorusisa serufu anozokumbira nawakomana apinde mudare abatsira nhasi kuna mai zvoga ende vone kupfurisa mvura mudzise mvura ibhoire ugadzire mushonga enda nekurusiswa kuseri apa ombera kuna sekuru zvakanaka unonzani unobvepi panashe mike chifuzira wauya nani kubva kumasvingo zvakanaka wakauya rini ifirst time yako yekuya pano zvakanaka sununguka kutaura una sekuru chichemo chako wakabhadhara mari yako yebooking here unotori nerisiti rako ipapo zvakanaka hanzi kana une risiti gara pasi muimba yemukati zvakanaka muimba yematatu upedza nhonga dzako rumatatu mune ukama here apo hatichiswedera unonzani unobva kwamutoko wakauya rini pano wakapauya rini kutanga kuya pano nhasi wamboitawo booking yako hauna mari zvakanaka chiombera maoko ukumbire chichemo chako na sekuru ndikashandira munhu kana mwedzi wapera handipe mari anobva anditi une shoti ndobva ndanyimwa mari ndane 5 months ndichishandira vanhu vachindinyima mari shoti unenge wabacha ndine ndichitengesa kana mushopu unoshanda mumashopu ndonzi une shoti hausi kuwana mari saka pachenji yani panobvatwa ndopane pay yako obva wanditi hapana mari yauri kuwana kweogara wabiratu izvati vanhu waenda pano wanzune shoti waenda pano neshoti kugara wakoshotesekaduka kana motora pay yako arobadaseka 5 times andikoshanda zvakaoma saka ndachikumbira kubatsirwa plus baba vangu vari kurwara vari ku vari kwamutoko usachema unogara same family dani family munogara makamira sei pavana mumba medu tiri 5 asi mumwe mwana akangotsakatika angoenda ini ndiri wechifumu vari kuda sei baba vari kurwadziwa nemutsipa varimborwadziwa nemakumbo asingakwanisi kufamba apa vakufamba batsirwa izvo zvavakufamba asi mutsipa wasi kukwanisa kuchenga asi mari yekuya kudara amai vari kupi vanogara vesina baba unogona tokawana mari unovatora wainawo
bhazi. Tsvaka mari yebhazi handisika una kuti vabereki vako vava ndivabatsira handi hauna nhumbu here enda kuseri kombonorusiswa mhepo dzakaiswa munyama dzako dzipere enda noko enda neku unonorusiswa unonemirisa zvekare apona mwana uyo tinotenda aiwa ndakanaka Ini ndakauya nezuro. unonzani chekutanga Ndonzi Petronella Chawasema. Petronella chawa Sema. chawasema unobva kupi owasema inini tauri unobva kupi Peti Kumusha kwedu apa ndakabva kwaDoma asi kumusha kwedu kuHuruma. zvakanaka chichemo chako kuna sekuru wakabhuka here Inda ndine shunge kuona sekuru asi mari yangu yanga ndinayo. ndati wakabhuka here Ndabhuka mari shoma asi ndabva ndanza ndikwanisa ora kuvaona. chitaura chichemo chako kuna sekuru wanza ukwanza kwaona wabhuka nhasi Eh. aiwa usachemi anditese uwe Nyarara mwana. anogona ndiani kuyo ande uwe kune panga jena hari kucheka nyama nyama neparware so kuti pfungwa dzedu dzofanira kumborivaisa tisarambe tichifunga kuti ona zvazvinoita uyu abuda pachena nenhamo yake iyo yako wakaipfindira so but ukainyara haipere ukanyara uite sei mwoyo wetsitsi nemwoyo werudo uri mandiri ndizvo maona vatanga uya aiwa sekuru ndoavekangu torwara harana mari pandokumbira kuti ndichene ndibatsirwe ndizvo ndatenda unobatsirwa mwatai wandakamboya ndikaona sekuru shiri yetikangopiwawo mushonga avana kusvika nekwandiona angakutobatisa shiri kuti shiri atonanga mata anopedza vanhu apa vasina kusvika sekuru asi madziona nyaya dzacho wapiwa mushonga nashiri usina kubva nekwasekuru woenda kutodza kupora okutoka tasoaiziva ana unibatira mushonga asi maita nachiindeinde ndeka$20 kakona nda$30 mapana shiri shiri pataiwa ndokubira mushonga iyo mushonga wokubira usina kubva sekuru unoshanda mushonga wokubira unoshanda kufunga kwenyu kunyange ariwo mushonga unyanga asina kupiwa order nasekuru kuti ndiri kuenda kupiwa mushonga wakati panze apa nanhenga apa vanodedzwa kufuka pawa mushonga wakati iyo motora nogedhu kugedhu kune nyaya dzuti akuna chigonyambira isho chogedhu vanenge linki nashira inanyera mudumbu anonzokawana munhu mira nyarara anonzokawana munhu ana mari shoma isakanotana sekuru iyo umwe mudzati andinopiwa mushonga uenda nekuna shiri kwaupiwa mushonga uyopiwa uka $10 kana $5 munhu unoenda aizva mune muchiita mukanganisa mukuresva udati uyo aiwa po kana mwana akumbira bhonzo andase ndatenda nyaya dzako muzukuru isaga rakakura uchikuda chema pamauda chema mbuti chipochema ubvise kathinga mumiri mavo timodedzera mhere katatu te kuti yaidi kubatei handisi sabhuku ndokudedzera kuti yaidi kupe manhangano chibage chechristian care no uyati kubate chawakaita nokusaziva uye zvawakaberekeswa nauturikwa unodedzera kuti uyaidi kubvisei papi panaka watitabura
enda kuseri kofana umborutiso vachakukumbirira kumana kanopedza rutsivo zvopinda mudai kuzimutaura Aiwa. ya kankore chakufukune kumwa mamufudza mombe muri kuva mamachifukura mvura so paitifukufukuso ndomomira so tati nyaya emvura ichinjera maso so atifukufukune kumwa nomwatsvina right mune mvudza Pamusora. Ini ndonzi mai Simba. Yaiti tichienda na Simba ndobva kwamarange gocha. Simba irwara tikatenderera kwamambo marange kweso kwachirapo achidi. Aitosvika pakurohwa futi nezvinhu tiri pang'anga kana pamuprofita. Ndaisanganisa. Kuti chandapuwa uku ndombodai ndopuwa munamato ndopuwa mushonga. Apa nochenda nicheziya kuti ndechipi handiti. Mishonga aisanganisa kubva musi wandakaunzwa panapa. Namukoma Robert nchiudzwa kwasekuru tasvo. Simba hazvinozoitika kuti Simba akabva apora anombobvira ndasanganisa mishonga. Saka kana muchinzi mishonga shandisai sezvizvi itai zvazviri chaizvo munopora maita basi. Thank you. Dambudziko kwariona ava ndovanga vari mariri dambudziko funga vamwe maizviona matv mumavhitivhiti uchiona kuti vaenda kumadzimba nhengi vaenda kumadzimba nhengi kwasekuru nhengi vapupurega pacharo nhasi ndaisanganisa ona zvazvinoita vaita kapiwa mushoko pari panhasi onzi 10 days mamwe unoona vari pane imwe media kana unoona vari pane imwe n'anga 10 days hasadzaperedza yashanda here mishonga iyi saka vakutokutsimbikidza kuti hama dzangu usasanganisa mona kana vakadzi yonzitai muri maoko mumwe chero charesei usasanganisa poshaa kuti baba mwana ndopi uyaburuka izvozvi uyakukwira izvozvi uyaburuka izvozvi ari kuenda uchanongedzani asi doni mix kapfupa akataura chaiyo doni mix zvisanganise andizvo ivo vaso makagara so vangotoziva kuti shwai ndakabva kun'anga nhengi nezuro mangwanani vaenda kun'anga imwe nhengi izvo so ndiri nomwe mushonga wanda kusiya pane muchibhegi ndakabva navo madzimba nhengi muteuri yaya vangotoziva gapamoa sudzai maoko asanyari Robert une mashoko ere muzukuru mashoko kuwazukuru wenyu pakufamba paChristmas neNew Year. Right. Ndofunga zvakataurwa kare zvikatotaurwa mudare kunzi holiday yatiri kusangana naye ine zvakaipa zvimbingapini kaiti zvimbingapini kune vamwe mukufara unopedzisa vafarisisa matsaona fambai zvakanaka dzidzai kusvika kana kudzokera namamisha netime nenguva ngati humwei asi ngatisatarise pasi pegaro rebhodhoro ndoti kutarisa pasi unonga wapedza zvenyu zvirimo imwe zvinoenderana nekuti ufambe zvakanaka ndoti katarisa mhepo dzawanda hatiziva kuti mhepo dzikuita sei mhepo dzaita sei dzawanda aiona vamwe vobata mishonga yakaipa yechichi saka dzidzai kufamba zvakanaka usange muholiday yatiri kuendai kana kudenhana paholiday
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.